social media imo ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, inzwai wazukuru, nyaya yekunditukira streets social media unenge uchitoshaya zvaunenge because papai pandinenge ndichitoverenga macomments ndichitokuseka, waiziva. So taura neni zvakanaka comment section. Anditi nyaya yandoda kutaura nezvayo inyaya iri kunzi iri kuitika kuZAOGA, anditi kuZAOGA Forward in Faith kuchitungwiza uko, anditi so chiteerera kana wanga usati wasubscribe bp isati yanyanyokwira ibvo wasubscribe wotena on notification bell kuitira kuti pega pega patinowinza nyaya dzichipisa, pega pega patinowinza nyaya dzichiri kufresh sezvizvi you'll be notified. So ugara wasubscribe kuitira kuti usazokanganwa. Ndichitozvikudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru Saint. Ndinokutendai nesupport yamunotipa pachannel penyu, basa richienda mberi. Nyaya iyi ndaitora kuZimCelebs, page reZimCelebs. Kana uchida unoenda ikoko unoona uZimCeleb kuFacebook, kana kuZatrare 263 ndokwaiyi yakazara nyaya iyi. So vakomana nevasikana vari kuti zvoni kuZAOGA Forward in Faith kune nyaya iri kunetsa yekutoti kutaura kuno hanzi baba Guti vari mumba and vari kurambidzwa kubuda zviri against his will. Handiti havasi kutendwa kubuda, izvi zviri kuitwa against his will. Vamwe vabva vanyora vakati he is under house arrest, but arrest yachona ndoshayiwa ndiani ari kuiita because haasi mapurisa kani. Vanhu vada kungofananidza iya yakamboitwa panguva yemukuru paakaiswa under house arrest. Musafananidze vanhu muchidaro, handiti asi zviri kunzi pane kurwisana kuripo, kwane G40 iriko ikoko, vari kurwisana nenyaya dzematongerwo echechi, handiti nyaya yesuccession hanzi ndo iri kunetsa kuZAOGA kutaura kuno. Yazoita kuti baba Guti vange vari vanoiswa, vanorambidzwa kuonekwa nevanhu vari kuimba yavo yekuchitungwiza. Inyaya yandaverenga zukuru, munogona kungonozvionera kuZimCelebs page, munoona link ririko mubva matonoona nyaya yachona yese. Yandandiwezokuzisai vazukuru kuzokudzai, motiudzawo kucomment section kuti zviri kuitika, vari kuziva nyaya yachona, handiti kuti zviri kutora nzvimbo. Musaite mafeelings vazukuru, inini I respect very much vanhu vaMwari, handiti vanonzi varanda vaMwari ndinorespekta zvechechi, ndosamuchiona kuti handitaure zvinhu zvakanyanyodzama panyaya dzezvesvondo. Aiwa. So musaite mafeelings neni zvakanyanya, ukaita mafeelings hazvinei neni. From Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle. Chitichi, much love.